Tangamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekundikuma mbavha. Ndinakuritwa ne200 US. Vane mbo dzako pane mari yedare. Zvose zvaitwa. Tsvaka zvandinenge kurinda. Achitaura kuna Margaret. Ahora tengo que hago como así. I'm sorry, Mango. Why don't you say Friday? Mascat. Friday, dear. Yata. Nebo akauya kwandiri. Achibashika achindidaidza. Vadaidza vamwe mai watinoshanda navo kwamasambhuku anonzi Medini. Tapinda musika make maanotengesera. Achibva anditi ndipowo mari yangu yandakadini yawakandibira. Chibva kuti handina kubira mari yako. Zvikanzi inini wakandibira mari yangu. Tokuona kunanga kwandiri kuti wabuda paTV uchipinda nekona iyi ukapinda wakadai so ukakambaira ukatora mari yangu chikwama ukabuda nekumberi panga kuine wamwe wako 2 wanga wakavharidzira kuti vasaonekwe nevanhu kuita sei nokundibira. Zvadaro izvozvo maba mari yangu maenda mukanoigowana. Pamagowana mari yangu pamba pacho taona pakapendwa newhite pamapinda tigowana mari. Panext door pacho taona paine hanzi yecream here kana siri mistake kana kuti pink. Madaro magowana mari makazodzoka kumusika. Iwewo wabatala box yako yemajekini yatakaona wakabata ine zvinhu zveblack zvawaikandira musika mani musika mangu. Uchibva wazodzoka futi nenhongo uchibva wakanda musika mangu. PaTV takazokuona wakabata bakatwa rinejira dzvuku uchida kundibayira mari yangu. Sisi wacho achibva watochinzi kunzwa kurwadziwa kuti waida kubayira munin'ino wangu mari yake yaunga wamubira pamusoro pazvo kuda kuninga. Zvadaro ini chandakazogona ndakavati ndokumbirawo kuti tiende tese kun'anga yacho yamakaita sei pamabva. Pamwe ndinganoonewo kuti ndakasvika sei mutebho menyu macho ndichitora mari nokuti nechokwadi chandikuziva kuti handinobata mari yangu yako. Ndopakanzi namaidhi iwawo iwe maidhi fonera kun'anga utaure kuti munhu uya wataona paTV taakuuya naye uyu atibata handina phone number. Sisi wacho akati hatina kumbotora phone number. Svika namaidhi iwayo hazvinetsi. Isusu taakuchimirira sekuru wenyu watadini watafonera vauya vagadzire zvinhu. Munhu achabuda adini amomoterwa nenyuchi dzake. Ndobva tasiya nyaya yakadaro. Ini chandakazogona kuendawo kukomiti yekwamasamba. Pandanosuma nyaya sezvaino. Ndikavataurira kuti inini ndiri kuda kuti kana nyuchi dzazouya dzikabata munhu akatora mari yemunhu muzomubvunzewo kuti koma yavo uchaita sei navo. Ndobva ati vakomiti ati alright isusu tochimirira mari yacho yokuti iwe uchada kuenda kwamama. Asi usazoende usina kusvikawo kwati. Ndokuchisvika kwemandi hapana nyuchi dzakauya hapana chakaitika. Kwakudzokera kukomiti. Ndikasvika ndikati wedu ndadzoka ndozuva riya randakati ndokwanisa kuenda kupi nenyaya yangu kumberi. Kuti chokwadi chibude muzogutsikane mese musika munoti zita rangu rasviba sandine chandakaita sei chandakabata chisiri changu. Ndobva vadaidza ana vekomiti vachibva vatidaidza tese inye ndombi. Vachibva vandibvunza nyaya vandataura semauzirwo andakaitwa sei andakaitwa. Ivo vacho vachibva vamubvunzawo akambotanga kuti hapana. Svika nekomiti ukati hapana hazvibatsiri tinokugadzirisa sei. Ndobva ataura iyu nemo sematauriro akangoita kanaka. Apedza bvabvunzwa zvikanzi fesi yamai yavo wakaiona here kuti zveshuwa ndova kutora mari yangu. Zvikanzi ndaiti pane dada kuona fesi yavo kumutebha yauya ichiwadini ichivavharidzira fesi. Asi pavanga vakafuratira back view yavo ndakanyatsoona kuti ndivo vatora mari yangu pakamera. Ndokuuya kwandakaita izvo zviri kutaurwa hanzi naAngel. Unotiti ndakatora mari yako ini handina kuba mari yako. Saka unoti chiiwe akaba here akadii? Ina handina kuti akatora mari yangu. Ishamwari yangu zvinondotamba tese zvekuti dzimweni dzenguva ini ndosvika makasitoma panze
Atoniti maybe ndavhura musika mako ndaona bhutsu aitakuona kuti ndiani apinda mumusika mako iwo usina. Saka chidaro ndakabvunzise shamwari yangu, shamwari auna kumboona here munhu apinda mumusika mangu achitora mari yako? Unokuziva kuti uri munhu wedzimwe dzakuwa basa kana situation yakafanana iyoyo unobatikana nehasha. Ndakamubvunza nehasha. Achibva kwandira meme mari yako zvesho handingamboita sei handirambotora mari yako. Ndikati hauna kutora mari yako. Ndakanorangarira ushamwari hwedu. Ndikati sorry hashamwari yangu nokubvunza kwandaita. Akati alright ndaita sei ndazvinzwisa kuti nyangwe dai ndakandiri nini ndaigona kubatikana zvakaextendini. Ndakati nyaya yapera. Ndakazvishamisa ndakuona samunhu rakuuya musi mandi kumatiri. Asi patakakumira nezvekutaura tese musisande ndikatenda pamusika pake ndikati ndakabvunzira mwana akana kuzotemba kuti pakasitoma yandaisina. Ari kuti sisi wako wakatouya wachitaura mashoko aitaura ende zvikanzi mukaenda kukomiti ukandotaura kuti ndakamupfuma ndakaona pagirazi asi mutendo yaitomuvharidzira ndakazoona backview yake. Sisi wako aripo? Ndowapi sisi wako? Ini ndakasvika vakabatikana muchiro chichena. Ndichibva ndatichiita ichi. Mina ndibati inini ndabvunza uyu shamwari yangu kuti mabhona emunhu apinda patebhuru pamusoro nezvokupindura pamatebhuru. Saka ati inini handina kubashi kana kupa mari yako. Saka nditokumbira nezvinhu sorry ndakanganisa nekutaura kwandaita iye atadzanibazani basa. Iyo wadare. Wakatotaurana kuti pane kwaakaenda kavo wakazotoona makamera uye wakataura zvakare kuti kana tisina kuenda tese taakumboti chiremba iyeye agadzira aripo kwenyuchidzuri. Saka izvozvo hamuna kuzvitenda. Handina kuida kuwandira kwandakamboenda kuti ndione kuti atore mari yangu kuti suri vakakutaurira kumutaurira kuti ndashaya mari kuti iyeyo nyuchidzi chauyo kwete handina mutaurira izvozvo kukomiti. Asi kukomiti handisi maka uyo akaenda kundotaurira komiti kuti mukanga nyuchidzi azouya ndo nyaya iri kwandii akatotaura kao iwe ukataurira kaiwe nyaya nekomiti tombomirira nyuchi kusvika mande. Nyuchi hadzina kuuya, saka uyu nyuchi dzisina kuuya ndopaazoya kunze. Zvekuti akaenda kukomiti ndanda kuzviziva. Ndakazviziva kuti akudadza nekomiti vachiti heti kugadzirisa nei. Muti shamwari neshamwari tokuziva muchitamba mese. Komiti yada kugadzirisa chii? Komiti yada kugadzirisa kunetsana kwatanga taita pana. Manetsana chii? Mabvunzira ndakamuita ndakamubvunza ndine ukasha. Ukasha makabvunza muchiti chii? Imboita ini ukasha to. Ndakamuti shamwari hausiri watora mari yangu here nokuti pandanga ndichiverenga mari yangu tanga tiri tese munomu. Uriwe zvakare ungoshinditi maybe ngatimbomude panze. Timbwangu tingaone chii mangu makastoma angu. Ndo ukasha wacho. Handizivi pane komiti yauya wanenge komiti yauya unova kwakatanga kudenga tombo wakasvika komiti ari muno mune komiti here hamuna ndoimba kuti nyaya iyi ndemunobhizimasa kana nemukana wadainzomboya uyo komiti ikatanga kusvitsa nyaya iyoyo kuna kutaurira chokwanisira kusvika komiti pakasvika pachiti because taakuenda agreat length now iwo kuti nyaya iyi yakatosvikawo komiti ichitaurwa umbo wataurwa naangela. Iwe uri kutaura kuti kukomiti haina kumbosvika saizvozvo handiti ko pakaita wekomiti ataura kuti wakasvika nhau iyo uchitaura iwe kuti pane nyuchi dzichauya zvemushonga uye kuti wakaenda kun'anga. Usaziya sei iwe zviro zvakaitika. Vanenge vakunyepa futi.
Handizoziva. Aiwa, tinoda kubvunza kaiwewe nekuti tinoda kuti tione kuti unotaura chiro chokwadi here. Nekuti kukauya wekomiti achitaura kuti nhau yenyuchi yakataurwa, nhau yekun'anga yakataurwa, iwe uri kutaura kuti zvese zvandina kumbozviita pamberi pamambo mudare wakuita mhosva mbiri kunyepera dare rese kuti hauna kuzviita. Musairambwi nenzira iyo mabhero. Kana wakazviita unotaura pamberi pamambo ndakazviita asi ndaisarevesa kana ndandashatirwa ndikaenda kun'anga. Kun'anga ndinangu kwandakabvira. Waitaura uri kumushishidzira kuti ndamboenda kun'anga. Waitaura uri kumushishidzira here? kuvhundutsira. Mabvunziro andakamuita ndakati ndakangomubvunza ndine ukasha hwekuti ndakati mumwe wacho tinombopindirana matebhuru dzimweni dzonga tinogona wandidzirana chinhu saka ndakati senguva yareba ndiri kumwana zo ndashaya mari yangu zvida pamwe anogona kunge ari atora chinyi mari yangu asasi mari yakanga yashaika 190. Imari yakawanda kai zvekuti ungatadze kuenda kun'anga here kuti undoegeneni nyaya iyo nekuti pazuva dhuze unotoisenzera mwedzi wese. Handina hangu kusvika paextend iyoyo. Handina. Saka zvekun'anga zviri kubva kupi kwaari? Handisi kuziva. Mambo semaonera tokuita uyu semataurira aita achitsanangura achiteta nyaya yake zvakakwana zvakaitika kutoti kunyangwe nanasisi wacho wazonga wakubhurauzana waona samanisi zvoreva kutoti akugadzirisa nyaya kutoti isasvike ipapo zvataurirwa kuti uda vanga vakakumbira ruregerero kuti ndakanga ndakataura nehasha dzacho hausi kudzitaura dzakakwana dzawaburitsa kutoti wakatuka munhu ukataura kuti uri mbavha. Kun'anga wakaenda magirazi ukaona zvese ukamuona wakuti paita hutsi kuti tinawo mamwe magirazi anokuburitsai pachena asi zvoreva kutoti komiti ndo isipo iwo hauna umwe witness yawauya nayo kana kuti akanga aripo anozviziva nyaya munonga makawanda kana tikuona makawanda muripo asi hapana anowitnessa gamutaura uyu anasisi wake weiwe unani. Right, tiripo ipapo pakomiti pamaenda kukomiti zvakanzi chii? Komiti kuti gadzisa pavakaita vakati regereranai muri shamwari neshamwari. Yakatungwa here nyaya nekomiti? Komiti vakangoti bvunzani saka but maybe wanga wafungira kuti pazvida shamwari yako ndio inogona kunge yatora mari yako. Regereranai zvinowanikwa ndo pakashamwari yangu payakaramba akati nini kuti ndimuregerere handichaita sei handichakwanisa nekuti mabvunziro akaita sokuda kuti atofungidzira kuti inini ndindaita sei ndatora mari yake ndakuenderera mberi nenyaya yangu. Tifonere mune nhamba dzemakomiti member ino. Hanziripo. Akanga aripo ndiani? Vakanga vari vatatu. Nani? Vanonzi mai Lee nevanonzi mai Mugwenyu nevanonzi mai Edson. Towafonera tizwe kuti zvakanzi chii, pane nhau here kuenda kun'anga here, number 1. Number 2, pane nhau yenyuchi here kuti dzichauya here. Committee member akataura kuti izvozvo zvakataurika, then it means kuti iwo uri munyepo. Matima Edison namayani uye komiti ikataura kuti hapana zvakataurirwa, it means kuti uyu munyepi. Handiti saka batai komiti kuti mbobudai wachimbobuda muchibata komiti. Ndiani angaye kufone komiti anzwe mibvunzo miriyo? Right, ngawambobude panze muchifoni.
Wafona tafonera vanhu vatatu. Ndatanga kufonera mudzimai Liya waramba kuriswa chapupu wati nyaya dzevanhu vailiwa vadzipererepo ini ndakabuda muzvino. Vatafonera mai Edison waramba zvakamirira sechapupu. Watazofonera nonzi maiti wati ndiri kuziva bedzi pandakagumisidza kuti vanhu kuti watibvunzana nezvemari yavo zvekutaura nezven'anga nezvenyuchi nandisii. right munoti chidaro takanese zvenyaya yenge yagara yaenda vanditi wangu vatotaura zvekunanga kare kuti kwakutovaisao kuti tindoona tindooneka kuti hapana here chakaitika nokuti vakasaenda michizikaziuya futi vakuti takasanganisa payakaitaita right moenda kuseri kwechuru okay moenda tindoona kuti pane zvakaitika here kana kuti kungopumana right kudai newakomana next Laura kachanga nyaya yevana venyu yangaenda kuseri kwechuru yaangel Kurida naMabel Chipuzha. Chiremba asvikotsanangura kuti vanangu sei muri kungokakazhana musingakwanisi kutaurirana pachenyu musati mauya kudai. Mabel Chipuzha wakabirwa kaiwe makwati ako, sei uri kuti uyu Angel ndiye akakutorera mari yako? Handidi zvokupomera kana kupa mhosva kune munhu uyo haasiri iye akakubira makwati ako sezvaungori kufungidzira. Usapa Angel Kurida mhosva kuti akakutadzira, asi chinodiwa kuti imimi muzive chokwadi chezvakaitika. Pana akaona ushamwari hwenyu akapindira pakati penyu akaenda kundoba mari yeumwe wako. Saka zviripo ndezvinoti munhu haasi kure kure, ari pedyo nemi uye munotomuziva. Saka wakaipa akatopinda pakati penyu pakuda kuti pagadziriswe. Inini ndaona dare ndichikwanisa kurivaka kana kutoriita. Saka pakuda kukweshwa meno ndotuma imbwa dzangu dzigone kundoruma akatora makwati ako. Saka iwewe unofanirwa kuti ugezwe changu. Ndosaka wapomerwa mhosva kuti wakatora makwati iwe usiri. Aya mavambo chete ekuti uone kuti pane zviri kuuya zvakashata zvinogona kudaidza makuva kwauri iwewe nakupomerwa. Asi zvatingaita iye zvino ndezvekuti ndoda kuti mubvise mbudzi imwe chete nejongwe. Ndicho vakadare iri kuti zvigone kuita zvakanaka. Tione munhu akatora makwati ako. Maoko ako haana kubata remunhu, asi mbavha yenyu iri pedyo. Saka ndakutokukumbirai imimi kuti mubvise izvi tivake dare. Saka uyu abva atokwanisa kutobvisa mbudzi yake kuna chiremba Mabel. Yes. Abva atobvisa mbudzi yake kuna chiremba kuti vatoita dare racho vamwe vecho vakatarisa. Saka dare ravo ratoitwa. Handitoda kupaipa kunodoka kwezuva. Kana riri ranonoka rinopindira mangwana. Asi toda kutoti
ritoita chiripo ripo izvozvo. Saka dare racho ratoitwa chamani. Hanzi asi kana achinge adzosa iri mari, mutongo uchareruka. Kana adzosa asina kudzosa, aita kutobatwa nemutongo iyi, pandoda mombe mbiri kana azouya mudare. Okay. Right, saka unoti china bhururu wako akudambudzwa mumangari. Inini semunhu akanga apfunha ndinoti ndashinga kuti ndisvike pakuti ndichenurwe vese varipo nevamwe vatinoshanda navo kwezoitira remangwana. Chinangwa changu changa chiri chekuti mangwana kunozobirwa zvemombe. Zita rakanyangadzwa rinongoramba richidini ndo rinotanga kushanda. Saka unoti chindo zvatabvunza usati wapindura wataura mashoko akanaka. Aiwa, ndinoti kucheneswa ndacheneswa. Asi papfuma yangu yandashandisa mukurwadziwa kuya kuzomanga kudare idzore imari yawakashandisa $35 yandakabhadhara $35 plus 10 $45 plus $10 yedare 45 plus $40 yandabhadhara kupinda mudare rasekuru kuti ndicheni. Ndovaita mari 85. Hanzi ndangu chingoda mari yangu yekuchenurwa dare rako rakuendera mberi. Moti chi chingoti zvakanaka hazvo kuti wachenurwa, asi pakuti wakuda mari dzekuti ushandisa kwaita nerimwe divi watobatsirwa kutoita zvakataurwa nyaya yerufu pamberi kwavo nekuda kutoshandirwa kuti wabviswe kunyama uye wakasadaro kune rufu. Saka ndokunasa kunge matobatsirana sechamwari neshamwari, maigona uchidwisana ipakuisana pasi matobatsirakana mese, nekuti woda ngosina kudzarwone munhu wanga uchasangana nezverufu rwakataurwa pamberi. Saka tochiita hafu hafu kuti pa 45 85 wochidzorerwa 40 43 hakuna mabhondi handiti iyo. Hanzi wochidzorera bhururu wako masimudzana kuti dare rako riende mberi. Hauchabhadhari mari yese yemakosi, wochibhadhara hafu yemakosi no $45 unoti tinotenderana nazvo nekuti sezvakaitika musaziva. Okay, saka mosimuka unobhadhara rini? Kumbiro toti kupera kwemwedzi uno. Okay, kupera kwa May. Alright. Okay, chisimuka imendi tomboita